breakthrough. You came with your sisters. You came with your sisters. Where are they? Come here quickly. Makadi, mafara ere, kutititaure ni ndambu tukorenyu. Kana usingade kutindukuporofita. Not a man of God, leave me. Hallelujah. Ndo manyira kunoda arukuda chiporofita. Hallelujah. Yes, I prophesy breakthrough in your life. Come on, come on, come on, come on, come on. This is the spirit of arrogance. You see? So, as I prophesy, chandino porofita chinobva chabuda mauri. Urukude chii wewe. Chii cha usurukuda pa upenyu wake. Speak. Speak in the mighty name of Jesus. Ai, kuinonga enzio. We're not going. We're going with the queue. Chii, chii. She must stay there. Chii. Chii. Murume, murume, murume. Dino porofita murume. Anororeka. That anororeka. Anororeka. I would go to Arorwe. Yes, thank you. I would go to Arorwe. I would Kutaita Murume. Outskuda. Akaita Murume Junozeta say. And did he? I would. Akaita Murume Junozeta say. Chichi noitika. Akaita Murume. Auchawane mfaro. Ausisina mkazi. Ndiena kumburuko. Kumbakwa ndiena kamburuko. Ndino porofita mchato. Ndati ndino porofita mchato. Ndino porofita mchato. Ndino porofita mchato. Kumba kwenyu, kana pasina munhu akamborororwa, ndiwo wokutanga gore rino. Tinombononoka here kutaura. Mukomana wake anonzani? Mukomana wake anonzani? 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 Speak, speak, speak. Mukomana wake anonzani? Speak, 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 speak. Mukomana wake. Fa, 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 fa. Diani zita, ndoda zita. Fire, fire, I multiply the fire. Fire in the mighty name. Fire all over the body. Fire, fire. Anonzani. Anonzani. Ana mpeka iwewe. Oh, Ana. Baba ndino porofita Simon. Ndino buruta Simon. Simon buruka. Simon mirane baby. Rokopa baby Simon. Rokopa baby. Bata dumbu baby. Bata msoro. Chifamba naro baby Simon. Simon famba na baby. Uri pana pere wewe. Ndinokupa murume nasi. Unobva pano arorwa iwewe. Vachaita vana vangani? Vana vangani? Vana vangani? Vana vangani? Vangani? Fa the mighty name of Jesus. Vana vangani? Vanotaurirana nokuwirirana kwangu. Ndati vana vaunoda. Uchawirirana nemurume iwewe. Uri panapa here iwewe. Ndati ndinokuprofita nhasi. Naizvozvo ndinoburutsa mari yemaroro. Mari yemaroro, mari yemaroro. Mota yachafamba nayo. Imba yavachagara. Spare bedroom yakanaka, bedroom ine mbedha unotyisa. Bathroom, mastofu, ma defy fridge. Ndinoburutsa zvese. Ndinoburutsa zvese. Angatambura pano nasinga mutsunura mwana wangu. Wasunungurwa. Angatambura pano mwana wangu namutsunura mwana wangu. Angatambura. Asunungurwa. Jesus is the healer. He is the deliverer. 1, 2, 3. Leave everything right now. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Everything, everything. I remove that crown. I told you for him, 3 revelation water for 3 months for BP and glaucoma. So I want him to use revelation water for 3 months. I'm talking to you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Come on, come on. Your wife, I can manifest. Come on. Once you are mukadzi wako ndiye vachiri kudila naye izvozvi. Come out of here. Ndiwani, ndiwani, ndiwani. Come out, come out. Bulawai ndokushandira inhasi. Come out, come out. Makaitei murume, makaitei. Makaitei murume. Ndati makaitei. Saka mukadzi wako akamanifesta. Be telling him,
Because you can't see. Come out! Release the husband right now. Release him. Visage okay, sapamurume. Visage okay, sapamurume. Rambaoka mira ipapo. Demon visage okay, sapamurume. Visage okay, sapamurume. Jesse. Visage. Jesse okay, sapamurume. Sakamuruko na chidambutiko ripamurume. It demoni. Nati muruku zona. Kuti muruma ite bofu. It demoni. Chakaisa murume ubofu. It demoni. Muruku zona uti demoni. Visa iwe visa zese. Kuya kwenye ita kupulawayo. Kana one munu cheta wana Jesu. It's enough for me. Just one breakthrough is enough. I haven't come for 50 people. I came for one person. Just one person. One person. One person. Sunungura munu. Ndati sunungura munu. Dimoni rino sunungura munu rega. Vura maziso. Vura maziso. Uripana paere iwewe. The power and the resurrection of my Lord and Savior, Jesus Christ of Nazareth. I love you. Viewers all over the world, you can just. Yeah! We are broadcasting live and coming to you live from the large city. Thank you, Jesus. I'm free. Amen. That are why you? On your screen. Juani. Watch your Baba, screen. This is the manifestation of the evil spirit. Plastic. Desi, bivano kuara. Speak. Just why you? What have you done? Of the revelation water. Wakaita chi. Wakaita chi. Ntuda ku porofita. Uchi porofita chae upenyu mari. Wakaita chi mari. Mana ngutshele ungabona ungala good living uhlupheka li demoni ndathi li demoni namhlanje ngiyamkhulula bring this side quickly. The evil spirit is testifying. I said I want to release here from the spirit of affliction into your life, but with the revelation water from Master Jesus Christ your life will not remain the same in the mighty name of Jesus Christ. Come out of here, munasa kware oyo. Come out of this body in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name. Come out of this body. Puma, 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 puma. Come out of here. Maya! Maya! There's a demon in the Tiza. Maya, that's not a name I have duty. Out in the mighty name of Jesus. Come out. One. Thank you, Lord. Am I ever jut up and go die so demon in gondo gondo from the ministration?